tokuchikanzai zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu chamazuva ose konai pastor. Sekutaura kwedu pachirongwa pano tikuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatogona kunge tinayo inopinduruka neumpo hunowanikwa mukati mebhaibheri. Saka kune watanga kutibata nhasi, sunungukai kutumira mibvunzo yenyu yamungadaro muinayo yakananganawo nezviri mukati mebhaibheri. Munotumira panhamba dziri paskrini zvino kune vari kuona, kana muri mumawhatsapp groups munogona kutumira panhamba dzinoti 0772918335. Tinobatsirana kana mibvunzo yenyu ichinge yasvika. Tiri kupindura mubvunzo wakabvunzwa neimwe hama yedu. Tapa day number 4 ndodaira patiri kuedza kupindura mubvunzo umwe chete, because mabvunzirwo wemubvunzo wacho haugoni kupindurika mu1 presentation. Saka takaudimbura kuita zvidimbu. Saka especially pandakutotanga nhasi, I would really beg you kuti mutsvage zvimwe zvacho zvemumashure so that it will make sense what I want to say today. But mubvunzo wacho uri kuti iwo, pastor, chimbonyatsonditsanangurirawo Revelation 13. Ndo mubvunzo wacho. Saka tine zvakawanda zvatatodzidza mumashure as we build up to where we are today, nezvatichataura mangwana. Saka ndanga ndichikukumbirisai vanhu vaMwari kuti kana makapotswa nezuro marumwe zuro musi wokutanga, please try to look for those audios or videos so that what we are saying today will make sense to you. Saka pana zvakazarwa 13 pane chikara chiri kunzi chakabuda mugungwa, chaiva nemuromo senge weshumba, chine muviri senge wembada, chine tsoka senge dzebhe, chaiva nemisoro minomwe, it had 7 heads and 10 horns. Chakashama muromo wacho to blaspheme God, to blaspheme his tabernacle, to blaspheme everyone who dwells in heaven. It persecuted the saints for 42 months. It will think to change the law of God. It will actually rule for a period of 1260 years. It goes 42 months. To break up my days. Then we use the key kuna Ezekiel chapter 4 verse 6, not a day stands for a year. Saka chikara ijanzi chakapiwa simba neshato. Shato takatoona day 1 kuti ndi Satan pache zvake. Takaona kuti chikara chinomirira a kingdom or a superpower. Saka this is a kingdom or a power who has given authority. Its power is derived from Satan himself. It's the agent of the devil. Whatever it does, it is doing on behalf of Satan. Satan akaona kuti akabuda ega pachena hana munhu anogona kunyengera. Saka akanotsvaga this power. And we saw that this power is not just a political power, it's also a religious power. Because Bible rakati, all those who dwell on the earth will worship this beast whose names are not written in the Lamb's book of life. Saka chikara it's a religious but very powerful political power. Saka chinoita kunge chiri kuita zvechechi, but chiri kushandiswa naSatani to propagate nhema dzinopikisana nezvinodiwa naMwari. Saka pane zvatakatodzidza tikaona isusu kuti chiri kunzi chakatambudza vatsvene for 1260 years. Chakapiwa simba naDiablos. Regai nditange kutsanangura pakunzi chikara chakapiwa simba naDiablos. Mamwe macharacteristics ese atichaona about this beast, muchaona kuti they are pointing straight to the papacy. Umambo hwechipapa huri kutaurwa panapa. Pasina kumboswera tichivandana kana kunzvengana, umambo hwechipapa. But we need to substantiate that claim. Toona kuti zvinotsigirika here. And pakuita izvo tichashandisa material of the papacy of Catholicism. Tichavhura mabhuku panapa ndotori nawo, tichavhura maketekezimo zvavanotaura mumabhuku avo, tione kuti ichokwadi here kuti zvinhu zviri kunzi vanoita vakazviita. Saka chekutanga kana tichiti umambo hwechipapa, tiri kubvunza mubvunzo kuti ndepapi pakadzurwa nyanga nhatu kana mamwe madzimambo matatu by the Catholic power. Mukadzoka munhoroondo muchadzidza imimi kuti around 4 tinotochingoti kutangira panana 474 AD, after the Roman Empire started to crumble, because the Roman Empire was once a mighty empire. Ndio inomirwa nezimhuka 4 rainzi raityisa naDaniel. That was the Roman Empire. But then out of it came a little horn. Ndo pakaita transition from the Roman Empire to this little horn power, which is the papacy. But yakazviita sei, there were 3 powers, kana kuti marudzi, ainzi maVandals, maOstrogoths nemaHeruli. They were opposing the Catholic doctrine of the Trinity. Saka ivo vaitenda doctrine raArius, aiti Jesu Kristu haasi Mwari. MaCatholics vaiti Jesu Kristu ndiMwari. Saka they sought to destroy the Vandals, the Ostrogoths and the Heruli. Mukaverenga history yenyu inokuudzai pachena kuti ainzi Emperor Zeno akaona iye kuti maOstrogoths akanga akemba nechekumabvazuva, they were a threat to his empire. Then maHeruli anga akemba zvakare kuRome, they were a threat to his empire. Saka what did he do? Akaenda akanoita an alliance nemaOstrogoths anga ari kueast, and he then allowed the Ostrogoths to go and fight the Heruli vanga vakemba kuwestern Rome. And that is what happened. Saka the commander wehondo yemaHeruli, not maHeruli, maOstrogoths, akanoita ushamwari na Emperor Zeno, ainzi Theodoric. Go and check your history. Ndiye akaenda akanoataka maHeruli kuRome. Saka ndokudzurwa kwakaita nyanga
yemaheruli, kwasara maostrogoths acho, kwasara zvakare mavandals. Now Emperor Theodoric akonga heruli in 493 AD, 493 AD. Mavandals wanga wakaoccupy territory yeNorth Africa, nhasi uno kunana Egypt, vanana Libya apo. They were defeated by Emperor Justin. This is history and in the year 534 AD. Emperor Justin destroyed the Vandals who were in North Africa in 534 AD. Then 538 AD, again Emperor Justin defeated the Ostrogoths. This was a very dramatic one. You'll check your history. What the Ostrogoths did, they went and surrounded Rome because they did not want even to fight with Justin and his soldiers. Saka vakakata mawater supplies aipinza mvura mukati muRome, vachifunga kuti kana vafa nenyota vachaparara vari imomo. But pavakadimbura mvura dzaisa mapaipi aisa mvura muRome, mvura yacho yakajenga panze kwavaiwa, zvikabreeda mosquito, vakarumwa nemosquito and they were decimated by malaria. Vana Justin vakazonge vachingoitawo mucheka dzafa, but vanga vatoparara. Ndokuparara kwakaita the last tribe pikisa neumambo hwechipapa mugore 538 AD, the tribe of the Ostrogoths. Saka ndokuparara kwakaita maVandals, maOstrogoths nemaheruli. Saka pari kunzi kanyanga kachadzura dzimwe nyanga nhatu. Those were the Vandals, the Ostrogoths and the heruli. And in 538 AD, the Pope established himself as the world leader, both religiously and politically. Kubva muna 538 AD kusvika muna 1798 AD, the Pope was reigning on earth, and that is 1260 years. Samvunzo wokutanga ndokuti, so do they commit blasphemy? Mati mimi vanonzi vanomhura Mwari. The papi pacho patinoona vachimhura Mwari, takadzidza tikaona kuti chinonzi kumhura Mwari hunge munhu akazviti ndimwari kana kuti akati ane simba rekuregerera zvivi. Iyi katekisimu yandoda kuverenga iyi papage 101. Ndaapi masimba makuru anopiwa muprista kana achigadzwa muprista nesakramende reugadzo? Masimba makuru anopiwa muprista kana achigadzwa muprista nesakramende reugadzo ndiwo aya: number 1, simba rekupira muteuro wemisa Sunday; number 2, simba rekuregerera matadzo nekuzora varwere nesimba rekuita zvimwe zviito zvinobatsira pakuponesa mweya yevanhu. Saka maprista anoti ane simba rekuregerera matadzo. Regai tibvunze kuti saka vanozvitiwo here ndi vana Mwari kana vakaenzana naMwari panyika pano? Ndoenda papage 29 yesame catechism iyoyo. Sangano rine musoro unoonekwa pasi here? Hongu, sangano rine musoro unoonekwa pasi ndokuti Papa mubishopu weRoma ndiye mubati wenzvimbo yaKristu. Ndiye kana makuda kutsvaga Kristu munoenda pana Papa, because the Pope sits in the place of Christ here on earth. Regai ndiverenge nemuchirungu iyoyo iri kunzi ndiye mubati wenzvimbo yaKristu. Regai munzwe panapa inoti iyo: for thou art the shepherd, thou art the physician, thou art the husbandman, finally thou art another God on earth. The Pope arikutaurwa. The Pope is the supreme judge of the law of the land. He is the vicegerent of Christ, who is not only a priest forever but also King of kings and Lord of lords. Saka vanototi the Pope ndiye another God on earth. That's what they claim. These are Catholics and they are speaking outrightly, pasina kana kunyara kana kuita say, which is blasphemy. Is it true that they killed the saints of God? Yes, 588 AD atataura yo kusvika muna 1798 they were killing anyone who was opposing their doctrines. Ndopa vakaisa dzidziso dzenhema dzinosanganisira kuti vanhu vanamate musi wesvondo seSabata. Regai ndiverenge muketekesimu munzwe panapa zvavanotaura. Ndiri kuenda papage 53, ndo pane mitemo yaMwari. Itai mitemo yaMwari. Usave noumwe unoti Mwari kunze kwangu ndo number 1. Number 2, usataure nhando zita raMwari wako. Number 3, rangarira zuva reSabata urite chisi chako chaunochengeta. Number 4, remekedza baba wako namai vako. Number 5, usauraye. Number 6, usaita upombwe. Number 7, usabe. Number 8, usapupura umwe wako zvisiri zvedi. Number 9, usachive mukadzi kana murume umwe. Number 10, usachive munhumbi kana chii chose chomumwe. Matozviona kuti vakadambura mutemo wechi10 kuti iite 2. 9 yakuti usachive mukadzi woumwe. Number 10 yakuti usachive nhumbi dzoumwe. Why? Because vakabvisa mutemo wechi2 unoti usazviitira mufananidzo yakavezwa, because vaida kuisa maidols muchechi dzavo. Hazvizo zvega, inzwai zvavanotaura pamusoro peSabata. Teerai zvavanotaura pamusoro peSabata. Vanoti ndoupi mutemo wechitatu? Mutemo wechitatu ndiwo uyu: rangarira zuva reSabata rechisi chako chaunochengeta. Nomutemo wechitatu tinorayirwa kuitei? Nemutemo wechitatu tinorayirwa kuchengeta zuva resvondo. Ndo vanhu vakatanga kuti vanhu vachengete zuva resvondo. Saka vakachinja mutemo waMwari, vakabvisa mutemo wechipiri, vakachinja zuva reSabata, vakadzidzisa vanhu izvozvo. Saka hazvisi zvinhu zvokuti tingopomera vanhu pane zvavasina kuita, zvinhu zviri pachena zviri muzvinyorwa zvavo. Kana nemiwo munogona kuenda mumabookshop avo mukaona information iyo mukaichengetedza. Ngatisanganei zvakare mangwana patiri kuendera mberi. Mwari atikomborere. Amen.